Maya uona chii? Kana una rasta wanawaza kuti ma one atangidza zvekare waize hapana zviri kufambere Temba Ghetto. Isho boy AC tadzoka kuzotangidza futi mawanu kuzobatanidza zvimwe futi waize hapana. Shout out kune team rangu H Town, C Town, B Town. Shout out kuna Mulas waize, shout out kune team race waize. Zvagara zvinongoitiko waiziya. Make sure to no subscribe. Thank you to all the new subscribers vakati join waiziya. Aiwa chimwe chikuma one ichi waiziya. Musikana wepaganko, musikana wepageto. Zvinyadzira! Musazotanda kutaura kaomana. Hapana pageto. Zvinyadzi! Oyo, oyo. FIFA sekuru. Icho! Nofira mahara mfana. Ita sorry. Ita sorry. Sha, give me 90 minutes. 90 minutes dzeiko? 44 minutes ni wangu. 31 70 minutes. Ah, game riripo mwangu unodzoreka. Kudhara ikoko watoita luck mfana wangu. Naida kurwa 4-0. Ah, problem ndeye kuti chigame ndichako. Utorara wakabata game. Maya mfana wangu, italent ndochigona chinichi. Hapana chipo apa, kutoshandisa chidu. Unorwadziwa Mikela. Mfana Jesus. Wakambo chitambe ere chigame ichi kana kuti wakasvika pachaitambo. Speech haindivhundudze sha, tamba kwanyarara. Ah, kunyarara ndizo nyarari hangu mfana wangu harisi bonde kai. Oyo wakatofitira kuchemerera pabonda utembeki iwe. Maya, isu streamer silent killer mfana wangu, toponda kiti tripa silent mode. Wona, uyo, anova uyo. Wangu, usakikile mafanzi bora. Anayatorova, pamwatoeta tuweti papa. Ah, tivhunduke izvo. Wona, uyo. Chiko. Kumpana Jabari piko ndi atori nani? Ah, Jabula nani mangoma mecha hari kutamba zwa manje manje. Ah. Go yesa kumpana Jesus, asi get house kuruona. Ijai relax rasta, ijai relax. Relax ndakatodya mfana wangu. Tikutorwa effortless chisini ichi. Izo 90 minutes dzanga uchiparidze dzo dzasvika. Chibaba. Reason chibaba icho chapedza kuparadza munhu 4-0. 4-0 aya 4-0. Reason ndozvaanoita. Waiziya 4-0. 4-0. Utichike. Awa Juma. Kwewe wadi kujumao. Kana wajgiwa sha. Wajgiwa sha. Wajgiwa. I need to find out what time I'm going to tournament. You will yes. Yo, no deep stick. This is what you're going to pay the road. Ah, they want to tank rogue and I'm going to make you. And what pay the road? That's a prayer. And into Todaka Gazira FIFA watch. Oh, I papa was with the level for zero. It's a remission to Urai. And the quarter would in Yan and Fanong. Ukuenda kupi mfana? 2 years plus man. Mfana yewe sikirira kore kuti nongochingo baya tona zuri panapa usiani naro. Ma drama wadhati nengati chiruwa waka mtara. Ma drama wadhati kita seko. Pamo nongochitoruwa 1 round retsuro wadzoka isu stichiti urumto imi. Iii mtara, nika fanda daru. Autembeke mfana yewe, chimbo garapasi. Ah, msa daru. Ijigalax. Chimbo sunga, garapasi. Mira wende baya badeni pangu, right? Ah, wako wana kutu wa shukina badeni. Ah, serious mfana. Ah, wanzina badeni shukumanya kawa. Alright, baya. Bandike kupedze sera. Ha po. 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 Boere maure. Uyo. Ure ndi mdara wako. Ha. Kote kutu wako. Bana Mikela unobuda mjeni mangu. Sorry. Diana ura iwa hapo. Obvious. Zino bvunzu kwa ere zuzu. Hauskude retimbo pinda 1 round mfano wangu. Sinzi ndiru ku round isai. Chesa. Ena mbono verenga history. Wako laudaka. Ndikumbo doka challenge sha. Eee. Inini nasipaka ipa. Bane zwiti. Uyo. Atumanis. Maya, pane shura randa sangana naro boys. 5 mari nyaya binyo. Jimbo mire wewe. Shura re iroro. Wabota baby ne form nyazo. A form nyazo yato mombe ka boys. Zwiri kwele zuzu. Yato mombe ka hii. Wade. Shure re. Kuti shura zvinore vei. Wangu, pane baby randu kutaura naro pa IG. Mwana yeye imfura wangu. Rese bo. West bo, bubina bo, dako bo. Mwana yeye nyama wangu wadogo kunyepe. Majambi na face ka baba. Kasa ana face ile munhu. Face ndiye kupezira ka jamani. But ndo kunyepe ra face yake bo. But mwana yeye nyama wangu. Mira ndo kuraridze piki. Piki, traridze piki. Boys, muzimbabwe nere munhu. Muzimba jamani, anto sasa shona. Ah, mfana wangu, apa you have my support, usapeke. Ah, papanda usiwa mwana apa, nyako kaita baby mama, unutuda udana na eche. Daura huku, apa panoda risk. Saka arigushurei mwana huyu, arigushurei,
ari kushura kunaka here mwana uyu? Kana ari mukadzi womunhu gara wasi yako. Maya inzwa, ndazaza nemunhu wangu zvese bo, vibe bo, zvese zvitori standard, vanatosvika kunyaya kumujolo. Vandabvunza kuti ndiani ari kudya chino, zvikanzi hapana, ndiri simu, vatazozosvika pakudya binya wegeta. Ndokwakakosha ikoko. Inzwaka binya ranza habondo kupa but ndikuda kuti tite 3 sa. He? Ishure rereka kuti makomburero. Tishure chemurume wese ichi mfano wangu. Kurowa binya double double. Ah, 3 sa mbo here boys. He? Mukwikwanisi re 3 sa mirigo here boys. Waiziya. Out of nowhere waiziya pa IG munobva ngokusasera kuti akuda 3 sa. Pamwe patch waiziya. Unopaiti here kana kuti upaiti waiziya. Uri OCD era nogaya ka 44 asati apinda munhu. Ah boys, 3 sound dzawira mutsquant. Game rata. Ndikwanisi ndofenda. Tu yato more than baba. Mawishi wayo tisati anawo zvedu. Imimi maita vana munofenda. Saka chichi kunetsa pa deal iri mfano wangu. Deal racho rine ma conditions jamani. Apa chero condition ndopinda. Izo ma conditions acho wangu. Hanzi toita 3 sum ye 2 mababy ini ndiri 1 tozoita imwe ye 2 mafia iari 1 my way pa 2 mafia boys apa bude boys apo unogonongorwa mulazo wangu ifeye iyoyo unogonozochekwa wakutochekwa maura anotsvaka ma extra players ayo ndiani hanzi iye anouya ne friend yake pekutanga pechi 2 indofanha kuuya nemunhu atoma tech team kai kuna zvakadaro. Saka uchaita zii? Peku bauda bebu 1 tiri 2 mafia ka. Ipapo mahura wangu. Unobaina mukoma wako haizi tiriki tiriki. Maya. Wangu ka. Peku zobauda ndichiona vhombe umwe murume ka. Ipapo aiko. Ndati wewe mahura. Picture yeye haitoiti. Ende chero karuwa ma beer type ipi ne ipi haina ngo andipaiti. Kwenga wangu ndokwa chiti pa any condition unopinda wani. I condition ihombe. Apa isa mezi. Hanzi. Hanzi are you still there? Do it as a boys. Nah, mubudre banga rasta. Muudze kuti ema face haiko iyi. Maya, usamdaru. Unengo uraya vibe. Saka ndoti. Itakudai so. Mira, mubvunze kuti imwe message food. Hanzi ukuda kubhadharwa iyi. Right. Oyo. Rato nyama kadiri. Oyo. Boys, hai zvazvina kuchena izvi boys. Hakuna mabepa akadaro kana mazogara. Sha. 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 Hako kupi? Pamwe vana vembinga vakutongoda kunakirwa but vakushaya vekufara navo. Mafariro acho. Vana ava ndivo taibiri friki friki inogara nezvifombigidzi. Unopfekerwa chifombigidzi kumulazo wamene ako. Saka tosiya bag nemudhoto yese iyi here. Zviite. Kokadai so right. Weenda unorwa foursome yekutanga yemabinya. Then unokodzoka voita block and delete. Yeah. Plan iyo ndo nyama manje. Amana, vana vamutombaziya va boys. Kana vasiriyo vano pa picture maratidzwa imi. Problem yenyu ndiyo kuti mutiterere boys. Nyatoduma isichazi ii, musangofunge mari cheta. But pa fee boys. Pakuda medicine homba. Saka mukuti dosiyeri. Tuma binya nemubhadharo pamusoro. Yellow pussy mfano wangu. Haimbomirai. I think kutambura kwedu mazimba ka. Ndokwakuti titese. Boys. Kana mukukwata kuti hativaziye vana vaka mpana jabu unongovaudza kuti vayozo kupika pa ghosto zvopera iya uite ishoti roro dzokera online ungonyora kuti kundibhadhara woisa question mark bo pay me toda makwati hanzi I can pay you if you want bvunza kuti how much to gida Hanzi ukagona kuti fadza you will see. Pakunwa mara apo boy mfana wangu. Ungataze kufadza vanhu here ndo zvako kaizvo. Ndo zvako. Ndo zvako. Jabulani scenes. Jabulani scenes. Aiwa kuda munganoremera ma streets za jabu. Hakuna mumwe munhu anobvarura tikiti za jabu. Jabulani scenes hapana. Unopaita zviko iwe. Unopabairo. Iwewe iwewe unopaita sei. Ndisezimini. Hai zvino zvake manje. Samuto shingere boys. Iwewe uneshavire urombe. Kana takudya zino, iwewe hapana rako. Hapana japo. Pedzisa zveti rudzwa kuti ari kuda kuti zvinhu zvitike rinhu pedze dhiri. Bo. Oyo. Umana akati takanzuka chenesa akama. Sha. Yato mesh data kutofambira nyaya. Chesa ndingambosiye mukano wakadai. Patika mabepa achada kuita zvaari kuda ka. Ndopa drukva tashaika pa map kana mfano wangu. Ukuita seiko. Onera wanu nemabonfela wani. Ndarajale.
Tatopa ground kap. Tatongomira kuti ngoro yemoto isvike kamukomana akanoenda. Tikona kushaika ka, tora block and delete yacho izvizvi. Doziya njuzu jibaya shuwa. Plus bag, usasirire bag. Plus big toto siya njuzu ne big zvichibaya kumakazosvika kusina mangu mabebi movha matoona kuti ah kune mangu marasta akatomira akamisa handivari kuya pana pavese vari tu here kana tikangoona vasiriwo tobva tangosiyana nazvo ah darwin achimajima boys dai mangu mbonzi pangu pane zvaaonira agara anongobvindirira uyu anototidzosera kumashure wangu wakanga machazuro nefuga mashanji tese tine shamwari 1 yekutoti pese panomuka plani kaine chitongobuka izya Pangu bashi ningi sasa fair, pangu bashi ningi sasa binzi! Sia white, yellow pussy, nemari, darege koko. Apana, waizia? Kato siya anayuzi, plus kwato uku darege koko. Anza, I think we are close. Eezi, mpana wangu, nyatsorova chinu ze kutu ze threesome ye mafia ezo hafaka zifunga foot. Murati ze kuti iwewe, utori osa muri wane. Waizi, makambozo wakuti? Nyarara mpana wangu, kana usiru dotera zunjini positive energy. Abo. Jamani, mundi chikirele, kupina nekubuda wangu, plafuta garata roka power, saka Oyo. Safe. Uru wangu jabulani, jeti hariku. Manje manje, ukutambira 444 punches mpano wangu, mira uoni. Saka jabulani ukuto kishwa. Baa! Anda yuzizi yangu ndoko ucha shika. Imbo mira mfani, wanu wangu shika boys. But na mpano wangu, ukubindirira chiku. Ameno, ndikona kati bad feeling na zoezi boys za wangu, sheta kaka, leta sila na kwa. Sao kutijiji nungu na kuitika na ichale. Ameno, but akuna mabiba kadaro. Okay. Inyama ka. Inyama, but akuna offering ya kadaro. Sha, akuzi kudara ka kwa taera rama ka, zinu za chinja, wanaone kwa chitodo zinu sinyuani. Inini angu, ndiri ndaibaya. Baka ngoda kuita jeti na kadakwa, takututamba fight. Awonaji, reason opinion yake panapa ka dzungwa ka iri useless dota awa motherfucker wanopinda pese reason reason ana mangwana boys reason chibaba inomusaluta zvangwa izi reason ana mangwana alright anangana second alright anangatopaita ngaiziya buditsirwa moto gaya but we want diskuziwa ako kuti ne kugaya hora dzese dzodzo kugaya but unozoti chi zveti rakangoramba hakungodzoka yedu pagedo zvakatoendwa sha tatongomirira kuti nguma nadzokeka tobva tarova yedu gaya nari chibairo wakafa boys kufa nekunakirwa vangotondura ya zvavo icho icho anoisa upenyu pamuchinji kwachakanofira bini jagwa rasvikira yangu wekunorwa chikiti Chiku yellow poo. Ah? 7. 30. Iwe, zakato jaba ka dako kawa. Shamas! Iwe, chie ti kawa. Wangu. Shamas, mkume nango dropari nuru wa sekuru. Nema picha za kataka unachi Wagwan Wangu, natongo budikile wakadai Mupenye le munu ibo Mupenye mani, ibo mira ugaya sina basa Gati mtakure itibaye pa denpa yake boys Na ambu kuudza yao man Kuudzani, kuti, rini Rini Unima green zaya plasma Tora mpano wangu ise padako tozo ita plan Mpana chase, apana chao kuwana Kunda mpoti ikoi Apana chao kuwana mpana chase Mpana wangu bo? Kunda shika sei kunoku. Rasta, takuwa na ima kastika mripa gosto imi. Zigudaro wangu. Zigudaro wangu. Chicha kaitika mpana wangu. What happened? Tell us. Tili wako. Ukutita nguwa kanui wa rupa wangu. Watolosa weight. Data katerira chesa boy. Chicha kaitika. Taura mpana wangu. Chicha kaitika. What happened? Maura. 7. Pangu pacho kutirira shangwari kuri kwa izia. Pangu pacho ngodoma nuone shangwari yako mungo chukura pazo izia. Mungo gayoka tente nga zviriko. Pati daipas na zaiti kakawa izia. Mkuma na itu ngofara nga ngodi celebration. Azu ngo tsetu kwa hari nudu wa se grupa chief spot. Zviriko erezu. Akumana. Pasikano we ganko hawa. Boys mwona chika. Azu nguwa time time mabebe pa epa social media. Epa social media. Mawani dzinenge dziri mpura njuzu dzekuvhati pati adzo ingano kupinza mawani iyo shamuna kapewa ma drugs sha muna katumbosombonyewa kumu achingade labushubula ndiyani achingade shomponyo shomponyewa
Jabu sins aitwa Rafa. I was zvikwena ndifare man. Yamakaitika kuna Jabu ika handidi haiko right haiko. But iriko ndekuti subscribe wise unikandire ma comments ndudzo kuti uri kufila sei. Vasikana vaganko, vasikana veganko. Hapana.